Baba ndinokutendai nekuda kweshoko renyu. Mataura kuupenyu hwedu. Takagadzikwa pamadziro kwete nekuda. Takashaiwa dzinonguva mari dzevanhu vangatiendesa kuchikoro. Takashaiwa vabatsiri vanogona kumira nesu. Mukuvimbika kwese ndakasangana nevarume vanga vasingade imba. Ndikasiwa ndine zita rekunzi Mvana. Kwete nekuti handina unhu hwakanaka, asi kune mhepo dzekumusha dzinosvikira pandiri. Asi mutsvene waJehovha wakatendeka wokururama, makarangarira Rahabhu, zita rikadzimwa rinonyadzisa. Baba ndiri kudeclare mazita anonyadzisa vakataurwa ngaadzimwe. Mhepo dzinovhuvhuta dzinosvikira pari dzekumusha ngadzishayiwe simba. Pachawira madziro pasi, vana pavachaenda kumadrugs vake ngavachengetwe. Zvirwere pazvichabata vazhinji, protection pamhuri yake, wakatendeka wenyasha. We thank you, Lord, in Jesus' name. Do it same. Kugariswa pajurawo chifere. Strategy vakadivisa masoja kujurawo. Kuzoti ngazvitange zvafa sina basa. Iyo pajurawo paura. Ibloke zvekuti mhepo painovhuvhuta ichida kuuya muguta inogamwana panoperera mhepo dzemusha wese ndokwawagadzira. Ari pamadziro mwanasikana. Why? Nokuti mudiwa muguta hadiwe. Chifeve cheguta. Haudzingwe muguta uri chifeve kudaro. Unongosenderwa panourayisa gara pamadziro. So aripo Mwari vakafunga kubatsira chifeve. Mwari vakafunga kuchiwanira nyasha. Ndokubva kwatumwa varume vakasvikira mumba kwake akavavika mumba. Mambo akati buritsa vanhu vapinda. Akati yekuti varume vambouya ndiri kuiziva. But kuti vaenda kupa ndichaziva. Chimira ndikuratidza chimwe imwe feve. Mambo ane power rekutuma masoja kusecha mumba ravo. Inda mambo angogutsikana nekunzi handisi kuziva kwavari. Zvoya kuti paangotanga kuchengeta zvaJehovha ane authority mumuromo wake, chaataura namambo unoteerera. Havasi kuvheridiwa mambo indwa. Vanhu vakauya kuzoparadza Zimbabwe vakasvikira mumba kwako. Iwo ukangoti kuna president handisiziva kuti vaenda kupi, unoti anongoti it's okay. Aiwa munosetwa mumba. Neumwe dzinosetwa. Kuti pamwe vapinde mumo. Why? Because vanhu vanofa. Imundi dzauedzi. But Rahabhu akati handizivi kwavaenda, zvikati it's okay. Nyasha kana dzaba musoro pako, unotaurawo zvinonzwika. Unonzwiwa nemadzimambo anokosha anoera. Pane kuti usetwe unetswe, vanongoti kana atodaro musiye. Why? Nokuti chamwari chaamumba chinokuchengeta. But arita sekunge ari kuchengeta varuma, gamba ndiye akutochengeteka nekuvachengeta. Matthew 11:28 yakaita kuti kuchechi kuzari. Nokuti vanhu vanoda kuzorora. Inoti kudii? Uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Vanhu ndokubva vaudzana kumaraini kuti varume mukada kuzorora handei. Vamwe vedu vari kuzororawo. But unozorora kuti vanhu vaa muchechi havasi kuzorora. Chikonzero vana kushenda pana verse 29. 28 ndo yakati vaimuzorore. 29 ndokubva yati takurai joki rangu. Program yekuzorora ine kutakudzana futi. Gamba secret iripo. Kana watakura zvake anoda kukurwisa, anotanga kutyamuridza zvinhu zvawinazvo. Unochengetwa nekuzvichengeta zvaJehovha. Haasi kuvaitira favor varuma. Nokuti dai yanga ari ari kuvaitira favor, maisetwa mumba mambo kubva rina achiterera chifeve. But nokuti ane zvaJehovha zvaarika. Zvanzi mambo vanoti kana adaro izvozvo handei. Verse 15 ndokubva yati akavadzikisa newindo. Nokuti imba yake yanga iri pamadziro. Akavadzikisa newindo. Vakaenda. Chinzwa, sungano yaJoshua naMwari ndeyekuti muchatenderera Jeriko 7 times, and on the 7th day masvingo achawira pasi. Rahabhu aita sungano naye, rangu rati ndopa aigara pacho. Hapana nguva yekutama nekutiza. But kune favor yekuti kana wachengeta zvaJehovha nemadziro anofanirwa kuziva kuti apaita krika pawira pasi, but pano pane nyasha dzaMwari, pane anoda
kuchengetwa pano. So mashingwedzeri kwakawira pasi. Badhiragu wakararama. Chimwe chikonzero seyararama vamwe vachifa. Mwari vane plani yekuti aroorwe. Saka havadi mawitness antaura sirizvo. Nokuti pese mwasvika muguta ukada kuroora ukatotora chifeme kune vanoyererwe sei kuti kana masvika munzvimbo munabvunza ndo maijeriko vamakututa ako vanhu vanotaura kwavasina kuswera ka kune vanhu vanoziva nyaya dzako dzawakanganwa wemuridzi iwo uchaziva kuti wivhi wakaisa rini uyo anotoziva kuti waane 2 weeks ne4 days anotoziva kudarika iwo wakaigadzika mumusoro satambini munhu ane nyaya dzako neimwe wakatamba kuchikoro iwe muridzi hauchaziva anotopota achiudza vanhu kuti but tiri grade 6 amaya. So Mwari anoda kunyararidza mawitness ese mujeriko nokuti pakasiyiwa 1 or 2 rabva roreke. Pane mumwe muromo inofanira kunyararidzwa naJehovha kuti uropafadzwa. Pane vasingafanirwa kutaura kana ropafadzo yako yakuuya. So masvingo ese akawira pasi. Rabhu ndokubva ararama. Ari kuraramira chikonzero. There is a reason for every blessing. Dai Mwari mandikomborera, dai Mwari mandikomborera. Subject yekukuropafadza havaitadzi zvikonzero. Tipeiwo chingwa chedu chezuva ranhasi. Chingwa hachinganetsi Mwari kuti vakupe lofu. But kana waguta uda kuenda kupi ndo pane imwe nyaya. Une nyaya dzauda kupedzisa dzawakuda kufambira waguta ipapa. Waropafadzwa nechingwa une makuhwa uda kuti uchifambisa. Hama dzangu zvinoita kugara pamadziro but zvinoita kusurviva uri panhu panoparara kana watakura nyasha dzedenga. Pamadziro apa pakudiwa vanhu vane action kuprotecta zvaJehovha kuti iye Jehovha akurangarire. I always tell people this and I always repeat wherever I go. Ukaita munamato, prayer attracts God's attention, but action attracts blessing. Zvaunoita zvinodenda kuropafadzwa. Zvaunotaura zvinoita kuti Mwari akunzwe chete. Saka nyaya yako yakanzwiwa. But kuti ukomborerwe iye anoti ndiropafadza kubata kwemaoko. Kwete kuchema kwako kubata kwemaoko. Watopedza kuchema pane action kari kutsvagwa. Zvamachema todii. Uri kuitei. Matthew 6:6. Kana manyengetera pindai pakavanda muvharito, Mwari anoona zvamunoita. Kwete achanzwa zvamunotaura, anoona. Achakuropafadzai. Iwe uchitaura iye achiona zviri kuitwa. Kwete zvauri kuitwa, zvaunoita. Unoti Rabhu paachengeta varume amumba vachitsvagwa, mambo paauya next door yangonyarara, ndonga vaenda vakati muchafira chechi. Iye hama dzenyu heredzi. Zvongoti chero muenzi auya maakungoviga mumba muchivanzira mambo, nyaya yenyu muchafira zvechechi. Kusvika zvaku kutukisa nekukuvengesa, wozoti kune kwatakuenda manje. Pane nguva yekuti haugamuchirike iwe uina Mwari. Mwari vachikudzidzisa kuimba naiwo kwete nevanhu. Maria paakabereka Jesu zvipo akapiwa nevanhu vabva kune imwe nyika, the wise men from the east. Vakati taona nyeredzi yake tiri kunyika kwedu, unotoveloka wanga vasipo. Aiwa vakamudza kuti shamwari kana kuti nhumbu ndeyemweya uchapiwa mapampa nemweya. Kune vanhu vekuti chaJehovha uinacho ungatobatsirwa nevekure. Unoti aiva nyore nyaya. Nhumbu iri seyasikani kuti mweya. Uda tita mafuza, uda tita vana vadiki. Makorokoto chapiwa nemweya. Ende chakanakira mweya waMwari ruoko rwaJehovha runokupfupika. Vasina kuona nhumbu ndo vakauya nemapurezensi acho. Hama dzangu pamadziro vazhinji tiripo. Chatisafisa tiripo. Zvamwari zvacho zvikataura kuti ngatiitei, hatisi kuita. Action yako pamusoro pezvinhu zvaMwari. RaMwari rinodai so much.
unoti Moses pakati uraima kwa imisi papa do ivhangeri rinonakidza nemanguva 2, 3 or 4 achangobva mukutenga 1 anzwa kuti murume haana kudano ada kudzora kumashure mweya wepoverty. Rimwe vhangeri hariuye right time rinouya riri right to make time right. Kana wakura uchanzwisisa kuti sei mapiritsi evakura achivava evana achitapira. Akusukumakwa ndipengwe mike. Vakura havana kuvengwa. Sema wakanzwisisa kuti kana munhu akura unokoshesa utano kudarika kunakidzwa. But kana ari mwana mudiki angatoda kunakidzwa kudarika utano hwacho. Unoziva vana vanenge vasina appetite vainakirwa nekutamba. Svika mubereki akasvika zvaita vabereki vedu so vaiti kana vatenga chingwa une usimbe hwokuti usina appetite. Chavaita vaiti vakazora majerini imwe pisi woti jemu imwe pisi. Vanozvati nekunakirwa chitauregere chingwa chikatopera. But mwana akadevelopa pamusikanzwa anokiriya jemu okiriya majerini odzorera futi chingwa. So rikaparidzwa raunofanira kunge uchiita auite unongoda I receive my house my car ufunge zvinoshandirwa. Zvinhu zvaunoona uchiti Mwari akaitira vamwe wakakanganwa kuziva zvakaitwa nevanhu ivavo. Mwari waAbhurahama makarangarira muranda wenyu. Abhurahama ane zvaaitira Mwari wake. Wakangonzwa zvaiitwa naMwari waAbhurahama, hauna kunzwa zvaiitwa naAbhurahamu waMwari. Makarangarira Josefu ari mujere Mwari mukanomuita mambo waitizwa mai Potifa. Iwe mai Potifa uri kutiza iwewe itori opposite. Pane nguva yaBhaibheri parinoti Josefu ari mujeri Mwari vaiva naye. Anopinda neumvura nemumota humude unoda nosangana newe ku I receive. Unoziva ukaparidzira Josefu vhangeri rapona Silas kuti na 12 usiku varumbidza vanamata magedhi akazungunika vakabuda unomukuvadza. Yake nyaya iri different. Problem ndeyekuti unoda kukopa nhingi. Paul and Silas vakaimba vanobuda before midnight. But kana ari Joseph 2 years same God. Mwari waJona akanyura vanonobuda naye. Peter akanyura anoti Ishe ndibatsire ndinonyura ndikafa. Handisi Jona ndini Peter hatina kufanana. Shadrach Meshach ini pane pandinodemba kuti akomana vamwe ndakafunda navo masimukiro akaita so. Vaishingirira vachiverenga wena. Indaitomaka ticha anokuti verenga. Chikurova ndoda asingarove. Wakurohwa nefuture unizodenda karohwa. Unorovesa vana, unorovesa adzimai. Imagine mukadzi wedofo vana vedofo. Unorovesa vanhu vasina mhosva. Dai wakarohwa uri 1 zviri nani so. Wakuwakuwadzisa wafana. Isu instead yekuverengawo kuti tive serious. Tinzvenge shamu. Hataida production, taida defense, tairikidza mashoti. Manje nhamo hivi nokavirikidza mashoti inopinda. Takatambira side risiro. Rapu pane zvapinda mumba. Hama yangu kana chaMwari chaiswa mauri. Usatarisira vanhu kungombera nekufara. Kune madzimambo eJeriko anosimuka. So 2007 Mwari vandidana kunoparidza kurodhi. Taenda kuna festi notsoka kubva kuwadzana. Manherega ega vanhu vaidya sadza itaura nyaya yako. Tamuona muBelvedere, tamuona paNational Sports, tamuona akutopinda showground. Ende vanhu vanoona kavaregere. Ende vachitaura zvavanofunga. Taste of time. Ari Mwari anopa shoko okunyima kwenyu. Munhu akamboti unoti Jehovha Jaire Mwari anopa iwe anokunyimirei.
yaiva nguva ane chikonzero sei achidaro. Inzwa pane paunodanwa but wotarisa focus yako pa blessing, pa appreciation, otadza kutarisa nyasha. Saka pane paanomufamba nezvisingatendwe. David paunouraya bere neshumba hakuna anombera kana kuimba. Iriski yako wega isina reward. But ndoma testimony wakugadzira kana wasangana na Goliath vanhu vozoimba wakashanda kusingaimbwe. Joseph akatanga arabangira hope dzavamwe vasungwa vasingabhadhare, vasina chavanomupa, fellow prisoners. Kusvika azorabangira dzamambo kune kunobviwa. Iwe unongoti kuti handizvo kushandiswa, handidi kuitiswa. Mukore uno kungoitiswa so. Kune kunobviwa. Rahabu kana zvaMwari zvauya, usangoti vanhu vanoti it's okay, ya breakthrough musiyeni. Satana aikunetsa usati warohwa, ndiye ari kunetsa futi marriage. Anongoimprova. Ndiye ainetsa kuti usarohwa, warohwa akanokwenya madhimoni anoendesa kumarriage. Kuti ngaacheme arimo. Saka machemero ako asi munhu wepanze ndiye mukati. Osati dai ndaone kuona ni unoti asibaba ningi munondishura ko machemero awanawo. Wakaimprova kuchema. Aikunetsa urirova ndiye anokushandisa mahara wapabasa pacho. Apete maoko. Zvamfundiso musiyeni. Life inoma uchifundisi chiripo. Zvekwamwari zvikapinda mauri mambo kwete munhuwo zvake mambo ndiye anoti ndakuenda ndega kuchifeve ichochichi. Shamwari vanhu ngavabuda. Bati anoti handiziva kwavaenda nako. Anovanzira mambo. Anochengeta zvaMwari. At the extent yekuriska life nokuti ichizo kuchengeta magandanga enyika. But nokuti une chaanoziva. Zviri nani kumira naJehovha pane kumira nevanhu panyika. Umambo hwepanyika hunoparara, waJehovha unogara nekusingaperi. Varume mukandiseka ndaramba zvipano ndakuita zvedenga. Akasvinurira shoko rake. Haridzokere kwaari risina kuzadzikisa chaaritumira. So vaitaura tamuona achifamba. Apa taakudhiraivha vakamira futi kutaura kwacho. Vanhu havafani kumira. Furira mberi tamuona achidhiraivha, tamuona zvinenge hazvichaita. Vachiri kuona but vakamira nyaya. Nepamba pataigara kuwadzana vakanzi muroja wenyu ndofunga hadzisi kuita musha. Kana riri bhaibheri apenda naro. Vakati aiwa anogara kuraini rekuseri. Mwari aropafadza rabva arohwa. Unonzwa kuti aigara pedu chaipo pedu. Iye aigara pedu isusu. Vanodada newe vanhu. Obuda kumTV Mwari aropafadza. Vakatopikiswa notonzwa wafona kuti vari kuramba kuti waigara pano. Koma irambawo kai. Zvakapinda mbamarabu zvinomuchinja, saka mambo hafariri change. Anofarira life iri ordinary. Haadi kuti usimuke. Pese paunoita usina basa havakunetse. Shumira Mwari uone. Shamwari dzangu apa dzaindinetsa pataiswera tese kumabhawa. Face wangu big up. Pandakatanga kuparidza big up yabviswa. Inda. Zvakatanga rini? Ndikati I just said the dreams and those zvinoita vanopenga anenge akurota. Hazvirambe zvakadaro. Ainzi Rahabhu chifeve. Haina kupera yakadaro. Akazonzi akazova tateguru waKristu. Akabva muchifeve akaenda mukuremekedzwa. There is a shift inoitwa naMwari. Zvokuti vanhu ngavapa testimony vanogona kukurambira. Oza kune kuropafadza kwaMwari nekuita kwake. Kwekuti panotoda kutoburitsa evidence kana mapepa chaiwo kuti sure chini chiri changu ichi. Because ivo vanoziva kuti hazviite. Saka shoko rinoti zvisingabviri kuvanhu kuna Jehovha zvinobvira.
hauna kugadzikwa pamadziro by choice, uri victim yekuti hondo ikauya inotanga newe, mhepo ikavhuvhuta inoperera pauri, but favor yakaitwa naMwari uri ikoko kunoparara vanhu, ndokwakasvikira nyasha. Ruti mumunda vainhonga zvakasara vari kumashure kwemunda, so gamba muridzi wemunda paanouya hauye nekumberi, anosvikira funde kumashure, urati kumashure enge atoo first party. Saka akakasika kuonekwa. Setup yepanyika haisi setup yekudenga. Pavanokudzikisira Mwari anoda zvakazvidzika zvacho kuti azvisimudze. Saka there are times yekuti ukatarisa pamadziro pauri unongoti hatina kwatichaenda, tingaitei honai patiri, nemumusha macho havatide, ndiri reject muno muJericho, but Mwari kana afunga kukuwanira nyasha uri pamadziro ipapo, ende patonzi pachawira pasi kana Joshua aimba nekurumbidza nevanhu. Madziro akaunderstanda covenant. He is a covenant keeping God. Vanokumukira variko, vamwe vachiwa kuright vamwe kuleft, but hondo ngaizive kuti apa pane sungano yaJehovha, vanhu ngavaite zvavanoita, but imba yaRahabhu. So haana kuchinja foundation, haana kuchinja pekugara, akachinja magariro ari ipapa paNoa. Saka pamwe pacho Mwari haakupe maresults A level, anokupa life graduate uri dofu. Zvino ndinototi hada kuti ndipira ndofunga akazonyora. I remember taenda kupati yekuchikoro, hanzi rinini nekudii, wakafunda vese munonotandara. So chinhu chendakati discover kuti hachisi chekufara, kuda kusecha noti waapapi, mutamba nemunhu. Vamwe vamudirira zvavo kuti munhu wese ngauye, pane pachida kusecha kuti dzaitaurisa kuchikoro onaika. Saka vakazviita 2-3 years tichienda ikoko. Kana vakuronga vaiti nhingi unotakura Trimon, nhingi unotakura, mune muchitakurwa kunge rudo. Muchitengerwa mugrupu, so vasina transport mirai paNASA. Taiwanuka tiri paNASA ipapo. Timure pamadziro manje kana Jehovha afunga kushaina navo. Rimwe gore kwaendwa zvikanzi vasina transport, Trimon kutorwa nani, ndandikudawo wekutorawo. Tina Mwari wokuti akashanda pamadziro, kumwe kwese kunowira pasi, but nyasha tinokuchengeta. Kari ndinoda totakura wangu. Sikazonyamwe, asi wakazonyora futi. Kote zino takafoira ka. Ndikati handina kunyora. Pane rakatonyorwa kudhara anosimudza marombe iripo. Zvekunyora ndega ndambomira, ndaakushanda neraakanyora, nekuti musharukwa harevi nhema. Isu marombe tine mavhesi edu eShashan's andawana, but emarombe arimo. Shashan's noti uchaita sei, but isu marombe tinawo edu. Kungotsika pavhesi woti ndo zvamakareva kuti type yedu munosimudza ndiri pano. Hanzi ataura chokwadi isu wakazonyora futi here. Ndati rakanyorwa baba. Jesu noti zvakanyorwa zvichinzi unosimudza marombe kubva muguruva, ende ndiye Mwari wezvokwadi. Vakomana vakashamisa kuti vakomana, nokuti patakatanga kushumira mustriti kanyaya kakafamba magrupu ekuchikoro, svanzi vakomana zvakaoma, life inokuisa makona zvokuti unoparidza wega. Vanhu vanotaura va hanzi ari kufamba achiparidza so zvane mumwe point blank uchadya Bhaibheri ende shuwa ndaakudya gondorinepa ndoratodya hakusi kuchinyirwa ichokwadi rodyika wena iye hakusiye nenzara kamusharukwawo. Vanhu varamba kufita muprofita Elisha, vakati mboenda pabako ndimbodemonstrata kuti vanhu vakakusiya ina ndikusiye, kana zvinoda nyama ndo zvinokupa nyama. Hazvina kutanga nhasi kuti vanhu havadi vanhu vaMwari, but zvakatanga kudhara kuti Mwari unoda vanhu vake. Unoti paaifidwa kubakwa kulokesheni kwako kwafa vanhu, vava varipo, vava vasisade. Takasvika pamadziro nechechi. Ndazonzwa mumwe kuti kuenda kuchechi so kunopfumisa munhu
iwewo kana uchigona kupfumisa munhu unozvimakirei? Imbozvitanga wega kokumbozvipfumisa unozvimakirei? Vada kutiita varombo, vada kutitorera mari dzedu, asi wakauya uri mene. Ukaita riseki zvakanaka wakatouya zvakaoma ka. Saka bofu John chapter 9 rakaiswa mavhu naJesu kumaziso harina kukomplaina nokuti rakaandastenda kuti wega ndine mavhu handina mari dzavo dzakangofanana, so chandopopota chiya beta kutongoiswawo mavhu pamwe zvingaite change nokuti mavhu asipa pasi kuoneka chinhu. Bofu ari kutoshorwa igaragara arione, kutoshorwa kukanganiswa kuona. Saka tonoti rofa hariende kuofu, ragara riri paofu. Kana nyika mune holiday rofa harifari, nezvinangaita holiday futi. Pane chekukomplaina. Wakatouya zvakaoma, wokomplaina kunzi kupa Jehovha akatendeka. Ende ekupa ndakatoziva kuti hakuna asingape. Asingape pano kune kwaanotopa. Aiwa varume tozivana guys. Mukadzi akanyima Jesu mvura. Anga atotaura kuti ingoni isu tinonwa itsime rababa wedu rakachera baba wedu Jacob ratinonwa isu nemombe. Panotonwa mombe tenzi vachinimwa. Atotaura kuti isu nezvipfuyo tinonwa. Saka Ishe unovanyimirei? Variko vanhu vekuti vakasapa Ishe vane zvimombe zvavo marengo. Zvinonwa muhomwe idzodzo. Vane zvimombe. Izvozvo tiri kutoda stairs chimombe chavo. Watonzi data nechimombe chako manje so. Cheka foni yako. Watonzi dzedzi data wafa. Mombe iri kuda kumwa mtsime na Jehovha. Yakupa Ishe unayo here. Vanoniwane mombe patsime riri kunyimwa mari. Avarume vatozvati mfesi kutarashuwa. Echi chinotitengesa. Aiwa tsime haringonwa vanhu chete ndoziva. Mari dzatinonyima nevana vedu vatakabereka dziri kudyiwa nezvimwe zvimombe. Amen. Varume bhoera. Wako mwana zvakatooma kumupa, but kwakachengeterwa marwe chimwe chimombe chinwa mutsime iyo. Dai Mwari atiwanira nyasha. Paunonyima Jehovha uchipa chimombe, tsime ndera Jehovha ndiye the living waters, muridzi wemvura. Hama dzangu pamadziro kana zvaMwari zvasvika nyika inyarare. Saka ndauya kuzokuudza nhasi, ramba ukamira pana Mwari. Usazungunudzwa. Zviri nani kuimba naJehovha pane kuimba nevanhu. Ramba uri paari musharukwa. Ane zvaanoita zvinodarika mambo weJeriko. Mambo uya anotofa munhu. Hondo payakauya vakatofa. Iye kuimba nemuni. Tina blazi wangu ari kumusoro. Kumusoro. Ini ndinari kumusoro. Jehovha. Wako vari kumusoro kwavanodzikiswa. Dari kumusoro wacho akangonzi asisipo. Newo unotozoti amisodzi. Wakambona pakafa hama yekuLondon. Machemero anokudzwa kuti naivo vafawa. I'm sure my time is done. Pamadziro tiripo asinyasha dziripo. Saka usanetse kuti pauri papa unoenda kupi? Jehovha vandirege ndakadaro. Ndichashumira Mwari ndiri pamadziro. Bhutsu dzisipo panaishumira ndaikumbira mapushi. Rimwe dhea ndauya zoparidza kuna first mukomana anga abva nemapushi ake. Aiwanzondipa. Shoko winaro mapushi aenda. Satambe nemweya china. Unoti Satani paakakumbira Mwari kuda kudetsa Job, inde akanyembera kudzingaira akaenda kudanga remombe. Iye akumbira munhu asina kumbira mombe. Kuziva kuti ndikamubatira zvinhu afa. Unonobatirwa kudanga iko. Uri pamadziro. Nyika iri kuseka kuti mhepo dzinosvikira pauri. Nyika iri kuseka kuti pamadziro pachadona. Iwe uchaudzwa kuti zvimwe zvingadona but naJehovha ndoramba ndiripo. Kusapikiswa isaini yekuti hausi kuita chaizvo zvinochinja life.
kana one ukaisa chini pa Facebook kana one anotipfutsa kana nokushauta kana kuvengwa kana ka one itya ngonosingavengwe itya wakaipa asikiriri pane zvamwari pane munhu anoda kusimuka hasha dzaainadzo nedzekuona kuti zvapinda mumba Jeriko yaparara iye asararama saka havasekerera vanyarari kumwe kuvengwa chiprofita sekuti waakuita zvinhu chaizvo manje kumwe kudiwa chiprofita kunzi hapana iripo. Baba ndinokutendai nekuda kweshoko renyu mataura kuupenyu hwedu. Takagadzikwa pamadziro kwete nekuda, takashayiwa dzinonguva mari dzevanhu vangatiendesa kuchikoro, takashayiwa vabatsiri vanogona kumira meso. Mukuvimbika kwese ndakasangana nevarume vanga vasingade imba, ndikasiwa ndine zita rekunzi mvana, kwete nekuti handina unhu hwakanaka, asi kune mhepo dzekumusha dzinosvikira pandiri. Asi mutsvene waJehovha wakatendeka wokururama makarangarira Rahabhu, zita rikadzimwa rinonyadzisa. Baba ndiri kudhiklaya mazita anonyadzisa vakataurwa ngaadzimwe. Mhepo dzinovhuvhuta dzinosvikira pari dzekumusha ngadzishayiwe simba. Pachawira madziro pasi, vana pavachaenda kumadrugs vake ngavachengetwe. Zvirwere pazvichabata vazhinji, protection pamhuri yake, wakatendeka wenyasha. We thank you, Lord, in Jesus' mighty name. Amen and amen. God bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadze. Amen. Tisimuka hama dzangu tichiombera maoko kutenda kuna Jehovha. Vanokwanisa kupururudza. Hallelujah, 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 hallelujah.